Vanhu vabuda vachitongwa zvimamira mudare. Zvikanzi ndonyengana nemurume wenyu. Ndikati nyengana nemurume wangu, ini murume wangu hanyengani netsvina dzakadai so. Zvikanzi ehe, muri hure. Ndikati ehe, newe futi uri hure. Zvikanzi mahure ndakasiyana nekumira basa ekudzvanya-dzvanya mboro dzevanhu pamashops. Zvikanzi vamwe vatongwa zvimamira, vamwe vakutongwa zvimamira kudaro wanyara. Vakandiudza kuti hanzi ndine nyini nemazino nerume wangu. Ini bva ndandobata mboro Ndazvinzwa. Ndakasumuka ndichiti ndikunotsvaga change ndopa vakandimisa vakati usanopiwa change nambuya chi nambuya Simon wane tsvera zvavari kutora zvekuti hanzi ndikazodzoka ndichivabvunza nyaya yenyama ndakanga ndabva kuchange wabva kunotora nyaya yetsvera yambuya Simon. Saka ndoitawo sei prophet? Chamunotofanira kungoita ka chiri very simple. It's either kuramba nechange mukabvunzwa mukangonzi mune change here muhamangoti handina kana kuti mamanyara munogona kungotambidza customer yacho kuti o oh, change yacho musamupe mukadzi uyu because zvaari kuita yese mari yamunomutambidza pano kuti ndipe change ndo mari yaanokugadzirai nayo saka hamufe makatenga mutengesa but iko Ini ndakauya musi wa 1 mwedzi wouno ndichizotongwa mudare rineri pamusoro pekunge ndanzi ndiri muroyi naamai vari kumapeto ava ava vari kumapeto vachiudza avo kuti gogo mushure mekunge ndavabvisa pamba pangu vaigara pamba pangu vakabereka vana vaviri vari pamba pangu tikazonetsana panyaya yekuti vangu vasingadi kuchindipa mari yangu yerendi kwemwedzi mitatu bva ndavaburitsa vakazenge vakunotaurirana nevamwe wavo kuti gogo vaye vakadya mwana panext door panext door pedu pakafiwa nemwana ndigogo vaye vakadya pagedhi pavo pane mushonga wawakacherera unotora mari dzevanhu kechipiri ndida kutsanangura nyaya vakabva vanzi vaviri ava mune chokwadi vanga vakakawadzana umwe achiti handina kutaura umwe achiti ndakataura zvikanzi mune umboonazvo here mune mawitness here vese vakati he tinawo uyo achinzi ndine witness kuti handina kutaura umwe achiti aiwa ane witness kwakataura vakanzi ngavauye nemawitness avo saka ndozvatadzokera muzuva ranhasi handizivewo vaviri ndivo vari kuzivana inini witness wangu haana kuuya patakabva kuno amai vakabva vasvika pamashops patakaitikira nyaya iyi ndobva vataura kuti achave nomirira nyaya iyi da kuona kuti ichasvika kupi nekuti kwamambo wangu wabuda wakunyara wakuita kunge wazviitira wabuda mudaro wachiita kunge wazviitira vanhu vandikati vaite mawitness vabva varamba kuuya pamusoro edare ini ndakabva ku aa ah, ah. ini ndakabva kuno kuchindida kuenda kunyaradzi yababa witness yenyu iri kupi tati isu Handina nhoroondo witness. Ava vamambo ava ndo vairamba nyaya. Ini handina witness. Ava vairamba nyaya vachiti ini handina kubvira Ndakanetsana naUshu. Ndowandakanetsana naye. Gogo handina kubvira ndanetsana nawo, handina kubvira ndataura nawo. Uyu ndowandakanetsana naye. Amai imimi amainetsana nawo inzwai zvavakataura masvika vakati chii? Vakapopotedzana nyaya yacho tichiri kuyewo. Ava vakapopotedzana naava ndobva vazoenda kunoudza ava ava vari pakati ava kuti mainzi zvakati. Ndosaka pakazonzi mawitness. Saka tikuti mawitness acho ava vakazobva kuno vakanopopota futi. Uchiziva vanhu vaiva kuti vasauye. Ah, ah, inini musi wandakabva kuno ah, mangwanataurai amai tinzwe. Musi watabva kuno kudare eh. ndichisvika pamusika pandotengesera ndichisvika zvikanzi musikana aibika sadza zvikanzi ah amai anesu abva panapa vachitaura kuti ari kunonomirira nyaya iyo da kuzviona kuti zvichasvika kupi vanhu vabuda vachitongova zvimamira mudare achibva acrossa nepaside pandanga ndiri zvikanzi nemwe mukomana anonzi peter zvikanzi mabuda seiko kudaro kwamamuri zvikanzi vamwe vatongwa zvimamira vamwe vakutongwa zvimamira kudaro kwanyara ndabva ndati ah ndabva ndakuramba ndakanyara ndachandikuita sei chandikadaira ndobva atenderera kuenda kuseri kunotengesera gogo ava futi ndobva asvika futi achitaura sei mataura aita sei iwani nhai gogo makanzwa kuti wakadaro futi seri ini nangu handidi kupupura zvekunyeba ini handina kuzombotarisana nevaviri ava kana wandakataura nawo pahwiro handina kusvika ndadzoka mudare rino nhasi nokuti inini chandinoda kungoti ndizive huroyi iko zvinezvi ndofunga mumafoni zviri kubuda kunzi gogo wakadya mwana wepanext door vano vakanoti gogo makadya mwana wepanext door zvinhu zvinondirwadza asi imimi nhai gogo eh. imi makanatsonzwa here nemuromo wake achikunanga huroyi inini kuya ndichitaura ndakati inini ndakauya ndichiudzwa ndakauya ndichinokerwa naamai ava kusvikira napo akandiudza amai ava ini ndakaenda kuna toshiba. Toshiba akauya akasvikotibvunza titese amai vakatsanangura saizvozvo. Ini ndikati ini ndinoda kuti ndinobudiswe pachena ndizive kuti ndiri kuroya ndisingazive here kana kuti ndiri kuroya sei. Ndokuya kwandakaenda muno mudare. Unoziva kuti nyaya yemusi wacho kuti izonetsa. Imi mamuna kunangwa huroyi direct. Ndizvozvo. Hanti muri kuzviona. Makaita kuudzwa na nemumwe munhu kuti uyai kunanga ichi. Ndozvandakabvunzwa izvozvo. Pabva vatanga kupikisana vega Vega vari vega. Uyo vaviri. achiti handina kumbodaro ivo wandivengero dzimwe nyaya mhene dzavo dzekutengesa kwavanoita. Gogo, Eh, baba imimi chisumukai namagara. Imi sebereko. Batsirai vana. Nyaya iripo ndeyekuti imimi vaviri ndimi mune nyaya dzenyu ndodzatakuda kunzwa kuti ndopapi pamuri kukwesherana. Pamusoro dare. Nyaya yakaitika ndedai sokori musi wechina. Usataure nyaya yamai ava. Taurai nyaya dzenyu vaviri tati imimi ndimi mune nyaya dzenyu dzamuinadzo saka ndodzatoda kunzwa izvozvo. Ndakasumuka ndikati gandire ndotsvaga change. Ava mai vangu vasina kuuya kubasa. Ndabva ndati gandire ndoita sei ndotsvaga change kuseri uko. Vanga vainga mari yavo yeraundi ndoya vanga vainga vabva vagara pabhenji. Tinogara pamba pamwe chete. Ndanotsvaga change kudaro zvakanzi mai Salome mai Salome ndobva ndati mha zvikanzi mira ipapo ndobva ndamira. Zvakanzi pamunotsvaga change musapiwe change nambuya Simon vane tsvera. Nani? Neamai ava. Ndopandikati ko munoti ambuya Simon vane Akakuti amai tsvera. Salome, amai Salome ndiani? Ndivava ava. Vakagara pabhenji pavanga vakagara. Ndobva vasumuka vachiti ndobva ndati andinotsvaga change zvikanzi uye mira ipapo ndobva ndamira. Zvikanzi pamwe unotsvaga change musapiwe change nambuya Simon mari yeraundi ndasiri kupiwa inini. Handidi mari inozondinetsa chi kuishandisa. Ndobva ndikati ah ko imi munogara muchitara kumashure kwagara ingotira nyaya yambuya Simon kuti heye vanozodai vanozodai. Ndobva ndobva ndikavatsura ndikati ko munongoramba muchitira nyaya yavo kuti amai avo vakakukanganisirei vanodai vanodai munei nazvo. Ko zvechange zviri kupinda papi? Ndobva vati ndozvandatotaura zvandatotaura wazvinzwa. Ikangoya mari yabva ikoko chete tikunetsana tikushupana. Mamira ipapo. Avo vanoita vanotengesa here amai amai Simon? Hongu. Saka ndokwamaida kunotora change. Ndaingonotsvaga uchenji ndandisina pandikananga unotsvaga ndaitoti gandingofamba ndichitsvaga kune change. Ndandisina unanga ndikuenda Vakaziva sei kune avo. kuti vakaziva sei kuti imi muri kuenda kunotsvaga change kuna avo? Handizivi kuti wakaziva sei. Because ini ndaitongonotsvaga uchenji ndaitotendera kuseri ndikunotengesera amai ava. Ambuya Simon ava. Ndopa vakandizvozvo usanopiwa change naani nambuya Simon. Iyo mari inoshanda munyika inozivikanwa here kuti mari yandakabata iyi yambobatwa namaSimon kana kuti yambobatwa naPeter? Hazvizikanwi. Amai ndakudzoka kwamuri. Kuti imi muzosvika pakuti mutadze kuwirirana naamai ava makatadza kuwirirana papi? Pamusoro ini ndakaenda kuzvikona kumashops ndichinotenga muriwo ndaitorwara. China ini handiende kubasa. Ndakaenda ndichinotenga muriwo ndakasvika bva ndamira handina kugara pasi. Ndakabereka kamwana kangu kumusana kuda kutenga muriwo. Bva ndati maswera sei maswera sei. Bva paita vakomana vaviri vakati amai Anesta mbuya tiri kutsvagai kumba kwenyu tikakushayai. Mamuripi? Ndikati ah ndandirimo mumba zvikanzi inga ndanzi hamupo. Ndikati ah ndandirimo mumba. Kwandaro kuti handipo ndandiripo ndianiko? Zvikanzi ah hatisi kuziva tanzi handipo. Ndikati ah alright. Ava kundiona kusvika kwandakaita vakabva vasuduruka pai pabasa. Inini ndobva ndasara nditani vanhu bva ndapinda mushop. Ndapinda mushop ndakubuda ndatotenga muriwo wangu ndabereka mwana wangu ndakuenda kumba. Zvikanzi amai amai Anesu matengesa nyama yangu here? Ndikati ah ndobvira ndatengesa nyama. Asi muriwo wenyu washota kani? Zvikanzi aiwa hauna. Ndikati ah ko munogoti aiwa hauna sei muchindibvunza kuti muriwo wenyu matengesa muriwo? Nhai Kudzi ndimi masara makagara apa. Joyi matengesa muriwo here? Zvikanzi amai vanhu vese mukuvabvunzire chii mandipindura rafu kudhara kunditi asi matengesa asi muriwo wenyu washota kani? Namai ava. Ndikati ah ko inogoti ndakupindura rafu sei? Nhasi uno alright inini woti ndatengesa muriwo. Ndopandokubira dollar. Nezuro chaiyo ukasvika ndakabata 8 dollars wabuda waenda hauna kundioneka. Ndakasara ndikakutengesera ukasvika ne 8 dollars ndikakutambidza mari yako. Nhasi ndopandokubira dollar ndohodha zvinhu zvemari. Zvikanzi mukurwadziwa nei nekuti ndakatenga maspika. Ndikati ah, maspika? Iyo maspika okutora takura zvikanzi yeye munotorwadziwa neni. Ndikati ah, iyo maspika makatenga nemari yeraundi. Zvikanzi mari yeraundi kuita sei zvikanzi yeye. Ndakamba ndikati ah, maspika makatenga muchihasela hasela. Zvikanzi ndonyengana nemurume wenyu. Ndikati nyengana nemurume wangu. Ini murume wangu hanyengani netsvina dzakadai so. Zvikanzi yeye muri hure. Ndikati yeye newe futi uri hure. Zvikanzi mahure ndakasiyana nemuri basa kudzvanya-dzvanya mboro dzevanhu pamashops. Ko imimi mamboti imimi hamuna witness panyaya iyi. Mukuziva here kuti mati hamuna witness? Panyaya ye Ndakubvunzai mubvunzo ndikati amai mune witness here yamunokwanisa kuzouya naye chikumirira panyaya iyi pakutaura kwamunenge muchiita mukati handina. Panyaya Mati handina witness. Ndizvozvo here? Panyaya Hungu dzagogo kwete. noti inini ndakanetsana naHushu. Hungu. Kwete, mati hamuna witness. Handina kuuya newitness. Hamuna. Pamaitukana muri pamashops hapana here vanhu vakanga varipo vachinzwa nyaya? Vanhu vanga varipo, Joy akataurwa neapa ndiye munhu anga aripo. Mumwe ndiani? Uinyimi makanzwa? Kudzi. Kudzi. Sei mazotaurira dare kuti handina witness? Vanhu vacho ndakavatsvaga, Kudzi ndakamushaya. Mava zvakanaka mami. Kana makava kana makashaya witness sei mabvunza kupana mukati hamuna witness? Mungadai mataura kuti mawitness angu ndakatsvaga ndakaashaya, but nhasi handina witness yandaona. But muno mataura kuti hamuna witness. Pamwe kutaura. Ndiani witness haina ta one tempo. Wangoona zvakanaka uchionana nawo. Imimi pamaipopota muchitukirana zvitutsi izvezvo zvichiita zvamaita izvo. Vanhu vaviri vanhu vakanzwa chete. Township. Pabasa pedu isusu tiri pabasa pedu. Ndo vanhu ndikunyatsoziva ndo vanhu vanga varipo. Muchitukirana izvo vanhu. Takatotanga kutukana vanhu vanga vava pasina vanhu vakawanda. Tatiri vashoma. Tatiri vashoma. Vangani vakanga vari vashoma. Isu tinotengesera ipapo tisu vanhu tanga tiripo chete. Pamuri vaviri chete. Vamwe vakazosvika zvavo but tanga Hamungadi chete here pakanaka kutukira zvitutu izvozvo. Vanhu vangu varipo. Ndovati kubvunza zve. Ini ndakaenda kuna Joy, Joy aramba kuuya. Inini mubvunzo wangu wati pamusoro ini mubvunzo wangu uri pakuda kubvunza amai ava kuti imimi pamakambonyeya gogo ava naamai ava imimi sei makazomirira kutanga mazonetsana nenhau yedhora kuti muzoenda unovaudzawo kuti pavakakuudzai pamakadii kuenda unovaudza nguva iyo? Pamusoro idare yakaita kuti ndizoudza mbuya venye kudai so ndatisananetsana namai ava. Ndakasumuka ndichiti ndikunotsvaga change, ndipo vakandimisa vakati usanopiwa change nambuya chi nambuya Simon wanetsvera. Zvavari kuti razoti hanzi ndikazodzoka ndichivabvunza nyaya yenyama, ndakanga ndabva kuchange wabva kunotora nyaya yetsvera yambuya Simon. Ndopamabvunzwa nababa kunzi zvoni ava vanofembera here mama vauze here ndito ndotsvaga chii? Avafembera asi kuti nyaya dzavagara vanongotaura kubva kumashure kweso kunyaya. Aiwa pachange apa pakuenda kutsvaga change vangokuonai muchifamba vobva vakuti pamuri kuenda kutsvaga change vanga vaziva sei? Handizivi asi ndomashoko avakanditaurira. Ende distance yanga tiinayo mumwe anga ari sekuna Ko zuva ravakakuudza kuti amai avo variuya avo ndozuva ramakatukana nenhau yemuriwo? Harisiriro zuva ratikatukana nenhau yemuriwo. Musi uyu nyaya yakatondizodza mbuya Semu inyaya yetsvera. Vati ambuya Simoni vane tsvera. Ndobva ndati ah ndobva ndikaita sekunge ndakavatsura ndikati ko imi munovati vane tsvera kuti zviite sei pese munogara muchitaura nenyaya ichi. Ndoda munhu anotaura chokwadi. Imi pamakanetsana nenhau yemuriwo ndopamukamarwadziwa makati ndakundoudza avo zvavakambotaura ndizvozvo. Nhau yemuriwo kaya mashure menyaya yechenji. Ndakazosvika muriwo wakashota ndabva kuchenji vabva mashoko ambuya Simon. Ndopandakasvika ndichibvunza nyaya yemuriwo zvikanzi unotodhora imari here wero ungatanga kundibvunza kuti dhora ndandati ah ndangobvunza kuti vatengesa chete here ndopakabva watanga kundituka musatanyoko uye chakazoti kana unenge uri kutemba taura nyaya yako ndandati ah inini nyaya ndakutsiura nyaya yambuya Simon haisi nyaya kuti munganditukire nyaya ichi nyaya yemuriwo wandabvunza apa ndopakabva watanga kufamba wachitukirira wachienda kwavakanga vachienda wachituka nyaya yakaita kuti vazondituka vanyaya kuti ndakabvunza nyaya yekuti kwambuya Simon munovati vanetsvera pakuita sei. Saka mazoona kuti amai ava hamuna mavari asi mimi ndima mune madaka enyu ndizvozvo. Vanotuka pachinyadzi pamatownship. Ndizvozvo. Maituka zvinyadzi izvo patownship. Eh taitukana tiri two. Patownship ka? Eh. Pane vanhu. Taitukana tese. Vachajeya muhoma paamai vakasvibisa. Ah. Ende munofanira kuvhura miromo yenyu. Muzive zvatikapfekera hembe, tinongopfeka chete. Dai zvanga zvisina basa tasingambopfeka. Nenhama izwi iri harisiro shona kana kuti musatanyoko zvinoreva kuti mudikani wanzi musatanyoko. Tikada kupenengura chisamba izvezvo kureva kuti kudii? Munombozviziva? Aiwa. Amaiziva kuti zvamaituka zvinorevei? Takatukana tese Eh, but maiziva zvinorevei? Ndosaka tiri kubvunza Zvinorevei? Handizivi. Iye akandidza Amuzivi. musatanyoko ini Ini ndikamudza ndikupa- musatanyoka. Hapana asina kuudza umwe musatanyoka. Umwe akati achatara Alright, umwe ndikubhadharisai faindi takatuka. musaziva. Ende munotsvaga dictionary mozoti zvinorevei. Ndozvandikubhadharisirai faindi amuzive here ndirege kubhadharisai. Zvinorevei? Mazwi ese amaita mama. Vaisirei mbudzi dzavo mbiri, mama ava vanga vapuwe mbudzi. Vaisire mbudzi dzavo mbiri, mama vanga vapuwe mbudzi. Isu munomuka toda kuti murespecte vanhu vakuru. Kana musina daka nemunhu siyanai naye. Kwete kumupa mhosva. Mune saizi naye amai ava vari paseri penyu. Eh, ini handina zera nawe. Maitukirana nei? Isusu takatukana tiri vaviri. Zvagogo ava zvakatopindira Eh, ukandisha ndokuti zvakabva nepi nekuti vakubenefita ndakagara paconfusion ikoko. eh. But imimi zvakumwe zvinyadzi zvamaitaura paka. Eh, Zvakatoona ivavo. Mashoko akataura akawandisa vakandiudza kuti hanzi ndire nyini nemazino nerume varume. Mashoko. Mati? Vakandiudza kuti hanzi ndire nyini nemazino nerume. Ini vandandobata ngoro. Alright, ndazvinzwa. Chenai, chenai mosaina. Sainai, amai mama. Nemazina acho sainai. Ah. Amai, musi wa 29 mbudzi dzangu ndodzida. Musi wa 29 ndoda mbudzi dzangu ani mbiri pamuri. 29 asikana.